Shalom DOV, I'm just here to remind you that tomorrow is our prayer day. Please take note of this. We are in every city. Variku Plumtree, DOV iriko, variku Checheche, variku Hondevari, variku Agutu, variku Kwekwe, varichi Noi Mutoko, Bulawayo, DOV iriko. And as well, those who are in Harare, I want you to take note of this. Tinosangana Paglenora Sea Prayer Mountain. Ini prophetess vako dinenge ndiripo. Mangwana tinemsoro we shoko watati. Ininde gandini tapukunyuka. Jore kuti kune nyasha, kune grace. Zino pukunyuta vanu. Panege pasinga terisigo kupukunyuka. Pabeso kurama no taura nekuda kwe story. Ilimu book of Job. Ino taura nekuda kwe kuparanzwa. Kwa kaitwa ufumi nevana va Job. Mushira mekunge Satan aita conversation inedenga. Akati mboti pai wa muru kudada naye. Wa muru kuvimpa naye. Dimpo muzununguza. Paiperi noti pakazununguzwa. Vashandi vakaparanzwa. Kuna umwecheta kapukunyuka. Pakazununguzwa vana va Job. Vakauraiwa. Kuna umwecheta kapukunyuka. Saka kune nyasha zinogona kuita kuti upukunyuka. Zviri kupedza dzinza. Vanakomana vachinza vachate. Vese anopera kuita marombe vachiita maparika. Pati kune umwe chete anogona kupukunyuka. Adzinza rese richinzi rapera neshuga diabetes. Kune umwe chete anogona kupukunyuka. Vanasikana vachipera neditorio. Vachipera nekudzoka kudzimba. Vachiita fambi mumastreet. Kune umwe chete anogona kupukunyuka. Ukanoerenga bhaibheri soko raMwari kubhuku yaJoshua. Unonzwa nekuda kwemukadzi anonzi Rahabhi. Yakanga iri pfambi. Ndokupinda musungano yeropa raJesu. Bhaibheri rinoti two spices. Anomuti ende unoita escalate code pawindo. Zvinonzi achinoita escalate code. Yaimirira the power of the cross. Yaimirira the power of his blood. Zvinonzi iye ega nedzinza rekwake. Ndivo vakapukunyuka Jeriko yose. Ikaparara. Ikapukutwa. Ikafa. But kuno umwe chete anopukunyuka. Ameno kana paine wandiri kuprovoka. Ari kuti prophetess ndodzidanyasha. Dzekupukunyuka muurova. Dzekupukunyuka muchifambi. Ndodzidanyasha dzekupukunyuka mumaouta edzinza. Ndodzidanyasha dzekupukunyuka muzvikwambo zverudza. Ndauya kuzokuudza nenyasha unopukunyuka. Paretrenchment yatarisana nevamwe.